Vakasema vakaenda kumanika bridge muisa uyu zengene kumanika bridge. Ndio munoenda ko akaenda akabata mari. Akaenda akabata mari. Izwai mari. Izwai usamani pakwenda mberi. Kumanika bridge reference rubiwana kumanika bridge. Haisi ya George. Ni Felix, ni Philip Fricks baba wani. But baba George asisiko. Unaona nyeje benyo. Baba wa George akatambira mombe akaenda kutora mali na brothers ake. Anditi wese hawasipo unless muri mutaura nimi muri kuziva kuti George kana kuti zvakamenchena kuti George ndiye akatora chi mombe. Zvakataurwa here kuti George ndiye akatora mombe. Anditi nhaka yemombe yakasariwa nayo iri mudanga. Andi getting it all wrong. Uyu akapirwa nhaka yababa wake andika dzikagoiwa. George anotora yega pamombe dzababa wake dzakatogoiwa kana kuina George na Enoki na ani wese andika nhaka inodii inogoiwa anditi. Saka kana wakangopiwa mombe asikazivi kuti mombe iyi ndokwadzakabva ko kana imimi baba wenyu imimi aitori no dzake dzakapiwa muruziva sei? Because my brothers akanaka enda ari foka it means kuti wakatoshare wari foka because akanochaja mombe ndiani it means ona baba wari foka wakaenda kuhwera ndiwo wakanochaja mombe kuti tichada mombe 8 because kana imimi mati mamuri mumeeting kana mumeeting zvasina kutaura murimo you were there mati mandiri mumeeting kana wabika doro ndozotaura ndega pfuma yangu ngemufika hivi makabika here doro racho saka awakazoenda kotora wega mombe amwasikuzi ni manje akaenda kutora iwe watongwa zvekuti ngokumanika bridge aiwa no is that guys mira bashwa chawe mira ite garaipas babu garaipas chishima munozere tete zvatakubatsira zvamurikuramba tete zvoda kuti kubatsirai ndo zvinokubatsirai munozwa nyaya iyi ndiri kuti wakomana imimi anditi wakomana imimi nana baba waripo itai meeting go and have that meeting andika maita meeting motaura this ndio zviripo pakaendawo kwatakaenda uko takasangana neizvi nechini zvakadai saka totangira papi then you decide as a family on the next step. But chandoziva ndechekuti kana wana bhasvi chavari kurambirana wana bhasvi vari kuti isusu zvese zvakataurwa nemweya takadii takatoita takapedza chitsvare chasarira kupi kwenyu wanani wana zengeni. Saka musasaramba wana zengeni muchidii muchitinetsa munoona nyecho pairi because imimi maakuda kuti mweya wemunhu uyu usumudzwe futi anditi ahakwe ataure akupei chii wara kuti itai 1 2 pamakagumira makadai chiitai zvakadai ivi nyangwe nyaya dzamunetsana dzemombe anditi munotoudziva ipapo kuti ningi ndiye akatora mombe dzangu anditi as instructed kana kuti against my instruction. Anotaura munhu kana aita zvinhu zvake achipai direction ka munhu anomudzwa chete anotaura zvese zvada kutaura zvese zvataura imi mukutedzera chii zvaakuda chete izvozvo but zvamuri kuita manje imimi ndezvekuti muri kuita wanga isiri muda kudii muri kumuavhoita kuti muite zvenyu imimi zvamuri kuda ndozvamuda kuita zvisiri zvani zvake iye zvari kuda imimi zvamunoita kuti kana abuda munoita sei kutaura kuti baba aripo kutaura kuti baba wakomana kana ari sekuru kana anika nyaya iyi takaita kwanana baba isu taita kwana chii wadiki zvakaitika zvakawanda zvimwe tatisiri chii tatisipo ende zvatinoziva padii hapana tatingokumbira kuti tipei chii tipei gwara kuti toita sei imopiwa chii mopiwa gwara kuti right chiitai zvakati asi zvazviri kuda manje kana munhu anyaya yakaita sei nyaya yakaita sei haidi kukanaba haidi kufungirana inoda kuti mutongoungane motaurirana chaizvo moita zvinhu zviri straight mukuwirirana and ndokuti chinyi chite sei chibudi because I am telling you izvozvizva avakomana vari 4
Imi mlifuwa kumani. Mukabuda mno mukabzera meeting yako. Madhara musapoti kona dimenziwa. Kona tana ukuza. Mundu atona dasha mungu kwenda mundu kuri karumwa nemu. Ndiye gomba wake. Ndiye gaere mbaba wake. Abantu vanadhanga akati anga wakamusoreva abantu vanodhanga akati iwewe Flora takaenda kwababa Mutasaka ndiwo anopedza ati tinyanga dzimwe dzese idzi toradze kwamambo mukudza kwababa oti ndiwo anodzidirecta zvese izvozvo zvinoda ndosaka ndikutaura kuti mimba kwacho mutofungira kuti pana mwarwe navanga dzavo kuseri ndo chimwe chamakuta kufungirana sere kuenda kufungirana ndosakugura kuenda muenda kufungirana musafungirane baba ati musafungirane isu ndinotora zvanotora izvo ndosaka kutora bambona dana kukusa vakangwara mudharaunda haana kupusa bamudharaunda yakangwara angakusendera meseji yekuti munhu waruma ndipopi wangu saka ndikuenda naye kuchipatara ndidhokota here baba ndinoda kuorapa ndiye unoda kuorapa saka kumba kwake hazvinoona kuti warikwanisa kuti kuenda nemunhu kuchipatara kobaisa jekiseni rerebhisi ijekiseni rerebhisi kana kuenda munhu kuchipatara kubaya rinotora 10 minutes here but it's just a way yekuavoida chii changa kuavoida ona kuti muzoti akuavoida chii munoziya avoida kumvunzo yekuti akaenda kubatira nyaya pamusoro yasingazivi akaenda bohera asi pakatangira nyaya yacho anga asiva akamutuma bohera ndiyani munobona ndiwa saka makwesenzi ivavo because ari kuziva kuti kune mudhara ningi wakandibvunza kuti akatongwa ndiani vatina kukusumba paiwewe aipindura chiti chii because nyaya yenyu inokwanisa kuchinja mangwana kumuka yachinja kuti madhara anokwanisa kumukaa kuti muri kuacuta imimi kuti ndiwo ari kukonzera kuti munhu musadii musagadzikana wapei vanhu vapera mbuya but zvamuri kuita zvindochaita kuti vanhu varamba vachidii ipai madhara yazvigaro zvavo aramba munoziva aramba right. I don't want to do this. I don't want this issue to be a one family issue. Haifani kuti nyaya nokuti itenga nyaya yemhuri chii wezi ukatozwa mbuya zvarutaura arikutotaura kunga izipi wamwe wese hamusi kuda kuparticipata because kwenyu kwakanaka nokona wamwe hamusi kuda kuparticipata because inini ari kuruza wana ari kufirwa ndini wana wangu ndiwo asiri kurorwa ndiwo ari kufa imimi kwenyu kwakadii kwakanaka ufichi tikatora that attitude manje achifambi pachinhu mazwa inspector achifambi pachinhu vanoti alright kana muri kumwa tisi tiri kukonzeresa because pakati penyu hapana munhu chacho ari kukonzeresa chinhu pakati penyu munhu ari kukonzeresa chai hapadii hapana chiri kudiwa kuti imimi teedzerai zvamuri kudziwa nehama yenyu kuti mudii muite kana muri kuti ndo zviri kukonzeresa kufa kwechii kuzoura alright sei ari kuuraya mhuri 1 asingaurayi dzimwe mhuri
ndikubvunza sei muri kuti ari kuuraya muri 1 kana kuti vana vemuri 1 ndivari kufanira wasi kurohwa nechii, asi mhuri dzakawanda dzikunana baba 5 6 sei vamwe vasiri kufa. Anditi pane element yekudi yekupumbana kuti makutofunga kuti vana baba ava itsaidza wakatsipika zviro vane zvavari kuziva vari kutirasira zviro, which is wrong. That attitude is wrong. Angana mungona zvidzo that attitude is wrong. Ngatitore nyaya ise problem ida iruda solution. Tikadaro chiti taita sei tapedza. Ngatisatouye takanongedza vanhu because matondrakisa zvakawanda. Pana vamwe vari kufamba. Mukufamba kwamuri kuita mune vamwe vanhu wamutonongedza munombuzi ndingiri ari kukonzeresa ndingarika muri kufamba, which is wrong. Kana mutogadzira chinhu ichi fambai as a family. Musakafamba as a family hapana zvamuri kuita. You are wasting time. Right. Zvamuri kuita panapa wakomana imi. Wana baba wamatu waripi? Wana baba. Tina baba 1 ari mutau. Vamwe vari kukwekwe. Vamwe 2 havasi munyika muno vari kuSouth Africa. Saka vanhu vatingati vari padhuze 1 iye ari kuGomba 1. Asi vanokomuniketa navamwe 2 vari kukwekwe. Kati mimi baba kuGomba usini. Matadza sei kuenda baba kuGomba vamunogara imi. Aiwa, hamuna mhosva pakati. Imimi kutovhundura kwamucha zvimuka. Ndokutogadzisa kwamucha zvimuka. Akatakatanga kuti nyaya yedu ishate mukoma pakaenda kwamuteta achita kuna mapepa ekwabashona atiende kun'anga. Pangoti mapepa tinawo tine zita rekwabasha. Akati kuti hambai totsvaka senemu yekwabasha yacho kun'anga ngoti hakuna masenemu. Zvoto zvakatangira. It's okay, it's not that the rumors to be. Imimi warumira vamukana madhoro kuti basa handiti iwe anza nomwato sabu bambo George na bambo mutu na bambo anzani Bonat andi umwe ndiani nyasha handisi kana kutoti nhasi kana mangwana muhamatoenda kuhouse munoona baba ari chesi ari local muhamatomona kana itori nhasi kuenda kuhouse ndara tikweko muhamatonomuona muhamasvika muhamatokutaura mudhara ndomamiri akaita chii nyaya irudani imimi nevamwe wani wenyu kwekwe padhuza kana wekwekwe warida kusorovha nyaya kana warikuda zveshuwa mukawaivho ndokama wamwe yese vari kuri hava vari kuSouth Africa matori kuSouth Africa yes but munokwanisa conference call nevamwe vari South Africa chimurumba mani mababa umu muhamatodiscuss mukudai umane chii mani munoti zvamuita because zvamuita level yamukusiyai pamusoro penyu ndoine chii ndoine anza yemaprovince because without their blessings I'm telling you muchapedzisira makuzotoroyana manje kana kuchana nemheme imimi wacho imimi wacho manje zvenyu muchapedzisira makuzotumirana chikomana avoida izvi endai kuna baba nearest mbari kupa kana zvichiita nhasi muchitobva panapa endai kuna baba iyo mamasvika mumataura baba ndomamira aita zvinhu mambo wati endai kuna baba akupe chii direction baba obata vamwanani ake vana baba wake voisa paconference call mutotaura muri imomo vatobuda nechii nesolution kana vati go ahead wozi imi handingakuti panapa ndokuti endai panzapa mutorone nhingi obva atokuzvasimudzirai munhu otosumuka wotodi handi I can't do that. Vana baba vasina vanhu isaidha vana baba ivo mwari wese vakusekunosaka vachapawe go ahead kuti iwewe go and represent chii us go with these kids muya kuno then we assist you. Izvi tumwe twese kuti mombe chii aichitomira regerai munhu achikupe chii pivai direction iri correct muite zvino zvekuti mubve mumodhi muri handizve imi bambo George kana mabva muno tete mabva muno ndibhudhi yavo ndisisi yavo muri kugadzira zvinhu zvemusha zvepfutseke chichi hazviita hazvibatsiri hama inhikiti kusazoka
aita zvese zvamunda rechiyaika asi chakunza ipanapa nhasi mese kudai chii ukama neblood dzekuti chii wazengeni ndo zvakunza ichi. Saka kana zvokuti nhasi makana kanai asi musiya pechii andizvo kanai maningi asi siyai pechii noti zvezvinaki makatokana zvakadii hanzvadzi yakapa mari saka iri kupenga ngaambokumbirawo kuna baba ruregerero ngokuti nditi hazi kumaoko kuri pamwe kuti hazi uri kupenga saka ari kupenga kudaro ngokuti wakapa mari yacho peyakauya hanzvadzi yangu hanzi akapa mari peyakauzwa ndichiziva ndi baba wangu mari yakazokontributwa iyi saka imimi tete ndamukutora tete musati tenderedze ba imi muine nyaya dzacho tete mune mapersonal enyu nageorge aya muda kupinza mhuri yese mukati menyaya dzenyu muri waito imimi nageorge muri tupedzai nyaya dzenyu musapinze wamwe wese ava mukati menyaya dzenyu dzenyu dziri tupedzai muri tu musapinze mhuri mukapinza mhuri so I'm telling you because mai mwana mai machemera aita pabuda kuchema kwaita mai parakidza kuti mai utori nezita ira inaro kuti ndoruti wanotoa akandota kutaurira mai unaro zita hanzi anga akurambidzirei uyu haana kana simba rekurambidza wanuboko uyu haana kana simba rekurambidza wanuboko rekwazai musafambe kana kuchii varume 5 2 South Africa 2 kwekwe 1 Hope House ndio vane simba rekuti yes kana kuti no. Uyu mamuri kana kunetsa naye mamuri kutopedzera misewe kuti kumakunguwo shiri chaidzo dzazouya saka tipindire imimi babo ndakwasaina imimi i-confident dispute resolution. That's why ndosanati imimi manje anditi ndimo afonota they go between these two people. Very good. Yes. My mission here, let's clean, unite. No, clean, heal, and unite is again. This will change. This is the motto. When I pin the move, I don't remember saying those not funny road. I don't want to move from us again. So I think you need to take yes, Chironda. To pour it to those. So from here we are united. Today mission we are achieving chimwe. Tatende kuna baba wetu tidingi gadzirezwe pamusha mazuva edu ekurarama isu asara mashoma tikasira vana vazengeni nyaya iripo isina kutoitwa tatoshaisha. I'm turning 70 now. 70? Yes. That's why I'm in a hurry. I don't sleep. Guys, we waste time and tichaatenda to trivial issues. Zvinhu zvisina basa, zvisingakunakidzi, zvinhu zvisikaiti kupenyu wakudi kunakidzi. Anditi ndanotaisa izvi zvinotaisa makore angu dai. Yakakomana 50 years idzi dzandakararama. Anditi handichazosangana nefigure ya50 kumberi kwangu. 50 wandapfura handichazosangana futi nefigure ya50 whether ina 150 kana 250 kana 350 50 muupenyu hwangu handisamani. Saka why should I waste time? Why should I waste time? Ndikafunga uya sausage kana imane ngati yeso sausage kanine mari kuti kaboti pai kangamba zina munhu yeo kana ndo pata kuenda kwako ndo last quarter upenyu itozo uzoti mwari wasvika kudenga uzoti asaka zokutry wakupewa kuenda kwasvika kazokutry zviri nani mwari anokuregerera ikona undofa wakaoma moyo aiwa moyo unosvika kufana kusvika pekupawa
Ukaona kusvika mu8 years kuti mwoyo wako wakandooma, unovaziva kuti ndio candidate ugena. Yes, I'm telling you, that's the truth about life. Ukaona kusvika 8 years or 9 years mwoyo wako wakangoti izvi watire pano Bible rakati don't judge, but ipapo tokumbira Mwari kuti vamwe Mwari chaakuchapa 8 years munhu akangosunga chi moyo. Uyu haana rimwe dhoo rari kuenda ndiro svikawo pekuza mazuva ano waraiti wachinja zviri nani ikuna kurazi uya mumuziye aiwa no. Anyway, vana zekeni chiendai muiti zvida nhasi, endai izvo kuna mudhara izvozvo totoda anza mangwana ndorwa kuti mandara ari chii vatatobatsira ndigadzire nyaya ipere just sitting watch vanhu vachifa nezvinhu zvinokwanisa kugadzisira raizvare ibasa